Makadini ana baba naana mai vakomana vasikana muri yose yeFM Zimbabwe nemakereke ose aKristu Jesu all over Zimbabwe nenyika dzose ndinokukwazisai muzita raJesu Kristu. Ndoda kutenda Mwari nekuda kwechipo choupenyu kusvika nguva ino tiri vapenyu kuchengetwa naShe. Tinouya kwamuri neshoko raShe panguva yakaomera nyika yedu, yakaomera nyika dzose pamusoro pechirwere cheCoronavirus. Ndinotenda kuti shoko rakafamba rikasvika kwatiri tose, kuti ngatigarei mudzimba dzedu, kuti ti-avoid close contacts nevanhu vakawanda, tiradzewo uchenjeri sevanhu vanonamata Mwari. Kunamata hakusi kupusa, uye kunzi gara kumba hakusi kutadza kunamata. Toda kukurudzirai kuti ngatigarei mudzimba panguva yatetiri kumba. Let's have quality times as family to fellowship, to pray together, to open scriptures and encourage one another in our houses. Sana baba nana mai nemhuri, nguva iyi haisi nguva yekungogara chete tichingotandara, ngaive nguva yokunamata Mwari nenguva yokurumbidza Mwari. Toda kusirai shoko randichaverenga kuna John chapter 11 verse number 4 only. When Jesus heard that, he said, "This sickness is not unto death, but for the glory of God, that the Son of God may be glorified in it." Nyaya yandaverenga history ya John achinyora pamusoro paJesu nourwere waLazarus. Lazarus was a very close friend of Jesus Christ. Jesu unoudzwa kuti Lazarus unorwara, ndo paanotora mazuva asingafambi kana kutsukunyuka kana kuvhunduka achienda kunorapa Lazarus. Mashoko anotaura Jesu ndo ataverenga panapa. Paanoudzwa kuti shamwari yako inorwara, unoti kurwara uku hakusi kuparara, asi ndokuti ukuru hwaMwari nokubwinya kwaMwari kuonekwe. These are my words to you, people of God. Kurwara uku, chirwere ichi chabata muZimbabwe, is not for the destruction of our nation. It's not for the destruction of the church. It's not for the destruction of even the economy of our country. Yes, the economy may be affected, they must stay in. People can be affected and the church may be affected here and there. But ultimately, agenda ya Mwari ndeyokuti iye ndiye uchakudzwa at the end of the day. Chirwere ichi chiri kuti simba raMwari rionekwe. Mwari unozviratidza nenzira dzakasiyana-siyana, uye unowana kukudzwa kwake pasingafungidzirwi navanhu kuti Mwari angakudzwa. Unokudzwa pakudii? Pakuti unochengeta vake, unorinda vake, unorwira vake, unovakomberedza nenyasha, unovakomberedzwa nomoto vari pasi peropa raJesu. I want to say to you, people of God, under the shadow of the Almighty you are safe. Don't fear. Urwere uhu hauzokuti muparare. As we are going to keep on praying as the church, keep on praying as the body of Christ, keep on praying as the people of God, God is going to provide a solution and an answer and a way out of this situation. Makaoma zvakati Mwari unotiburitsa. Mwari ngakunyaradzei, akusimbisei, akupei tariro. Murambe makatarira kwaari, musaora moyo, musaneta pakunamata, musaneta pakutenda. Urwere uhu hausiwo kufa, asi ndokuti simba raMwari rionekwe pamba pako, mumba mako, mufamily mako, mubasa rako, mune chese chine chokuita newe. Simba raMwari ngarionekwe, Jesu Kristu agokudzwa. God bless you. Amen.